Mazana zvinhu zvakachinja, zvinhu zvese zvakutaura mazuva anaya. Togona kunganya kwedombo iri. Dombo! Uri boy! Wadya sadza nenyama yeyi. Iwe dombo! President wekuZimbabwe anonzi ani? Iwe kuSouth Africa anonzi ani? Iwe uyu wamona ane hembe rudzi. Iwe ari kuitei? Iwe ihembe rudzi iwe. Oyi nderudzi. Yakanzi kudii? Iwe wati Mugabe ari kupi? Iwe ibhurugwa rudzi iwe. Rakanzi kudii? Okay. Oh. Matipeze. Msati dzokera hapa. Ayo. Nembiziva msaseko chimakurwati. Motobai. Sokora dzefuti. Nembiziva msase. Munozita sei? Inini? Ndashandira zvinhu zvakawanda still. Chinenge chirira. Pese panongorira. Oh. But patandenyera kaipa. Chimbotirera imama mastaira tu. Mama style? So. Hamperi. Makanyanya. Apa dauza kuti memjiridza chi apa. Chi chinenge chirira. Hapana chinorira. Aye wakasawa ndi ubva nepapi. Pese. Dauza pairubuda napo. Inokwanisa kubuda nekumashure ro. Uku. Futi. Itai futi. Oh. Ayo azviriwe. Jango boy. Boy baba.